Right, tinobva takutigirayi nyaya dzese twatauya nadzo toti bvo apa mobva takuonesai kuti chii chiri kutoitika. Zvaizvozvi nyaya iyi yandakataura parimwe vhidhiyo randakaita last time, ndataura nemaactual price ezvinhu zvandaitaura, asi nhasi ndabva ndakuvigirai mapurice ezvinhu zvatataura pamusoro pemapasipoti ari enyika dzakatikomberedza pamwe chete needu, kuti moona kuti vanhu avari kuba mari mubiro wakaita sei. Tarisai panapa vari kubva pauya Joseph Kalimbwe wenyika yeZambia, uyo achitaura achiti iye mapassports, cost of passports in Southern Africa ari kubva ati panapa Eswatini $10 ipassport iyo, Zambia $13, Botswana $20, Namibia $28, South Africa $33, Zimbabwe $200 US dollars, tana nyema US dollars. So imumega makazotarisa munonyatsoona kuti hapana kwatiri kuenda nevanhu ava, hapana kwatiri kuenda nemadhara aya. Nazvozvo ndinobva ndashamisika nemaarmy commanders mamwe anenge achitaura kuti nekirikini hatisati tichamisa kana titese zvinhu zvinototirwadza semhuri yeZimbabwe, because wakaona kuna baba vanotaura kuti ivo vanosapota mahumbwe ari kuitwa munyika yeZimbabwe neZANU-PF. Zvinhu zvichinetsa, chimbovabvunza baba wako kuti asi muri kutyatotorerwa purazi here, because munhu vanhu ngavaite zvinhu zvinonzwika kana zvakanzi mbune corruption inoda kuitwa, hatirambe kuti corruption iriko, but inoda kuitwa yekunyara vanhu, noti corruption itoratidza kunge zvakalegalizwa. So thank you for watching Mhuri yeZimbabwe.